Ini ndiri mukadzi ane 24 years. Ndatamburawo vedu vemumba mangu maita dambudziko rekushayikwa kwesex. Murume aripo hake. I think vamwe munonzwisisawo pain yangu iyi. Kutaura nababa vevana kuti ndodawo sex inoitwa apo neapo, pamwedzi kana ka2 chaiko. Apa ka2 kacho zvinenge zviri zve2 minutes. Kungopinza nekuti koi munhu ototunda. Kana zvadaro chero kumutanga inogona kutoramba kumira. Kuti tsvagaiwo midzi inotaurwa kuti munhu ukamwa inosimbisa musana havadi. Zvakazondipinza panguva yakaoma zvekushaya sex neattention. Vakazondiwanikidza ndakarara nemunin'ina wavo. Kwaisava kuzvida hama dzangu, asi zvakanikondikurirawo. Aino ndakatadza nekunyadzisa zvisingaite. Baba vakazondiregerera, asi madhays iwayo zvakambochinja mumba. Sex yanga yaamo zvese neattention ndanga ndakupiwa. Pane 1 year zvaitika, asi iye zvino zvatanga futi. Chero kutaura kuti ndodawo sex hazvishandi. Ndatambura veduwe nekushaya bonde. Mumba murume ndinaye. Ndibatsirewo nemazano kuti ndingapedze sei dambudziko riri mumba mangu iri. Please musandiudze zvekuhura haisi solution. Ende handidi kana kufunga nezvazvo, nekuti imba yangu ndinoida, asi dambudziko ndirori zvaakukonzera kuti ndiite munhu anogara aine mamudzi nehasha.